naro ndinotaza basa racho nderei. Yes. Akatasira. Yes. Majaya ndakarayira kusongana neni. Ivo mambo David vakarayira majaya kusongana nawo panapa. Vakati chii? Naizvozvo zvino muneiko pano? Zvino manje vaMandiki ndovobvunza mambo David vati izvozvo zvamauya imatumwa naDavid munei pano. Vanoti chii? Ndipe zvingwa zvishanu muruoko rwangu. Kwai ndipe zvingwa zvishanu muruoko rwangu. Kunyangwe zvipi nezvipi. Kunyangwe zvipi nezvipi zviripo. Ivo voti chii? Muprista akapindura David akati. Ivo vaDavid manje vopindura voti hapana chingwa chinosijiwa. Hapana chingwa chinongosijiwa muruoko rwangu. Muruoko rwavo. Asi chingwa chitsvene ndicho chiripo. Asi mune chingwa chitsvene ndicho chavauya nacho. Choga. Icho ndicho choga chiripo. Choti chii? Kana majaya akadzoka kuvakadzi. Kana nyevereka zvakanaka. Kana majaya akazvidzora kuvakadzi. Chingwa icho chachidyiwa nevanhu vasina kuzvidzora pai. Pavakadzi achidyiwa nemunhu wopurudzirwa mazha nehuri achinzi ndooga. Kana mazha achipurudzirwa achinzi ndooga. Urere rwacho ndooga dununu. Rukakanisi. Nokuti iwe rukakanisi. Munhu unoramba pinza vana vake chikoro achipinza vana vehure. Saka urere rwacho ndooga kuva ndooga dununu. Saka rugwaro pano runoti achidyiwa nevanhu vanonzi ndooga dununu. Pane chingwa chitsvene chinodyiwa kana vanhu vasidzora pai. Pavakadzi kuroti chingwa ichi hachidi kusongana vanhu vane upombwe. Rukakanisi. Rugare. Ezra 10 verse 4. Tichipa mukuru basa rake uyu. Ezra 10 verse 4. Ya? Ezra 10 verse 4. Yes. Simukai. Baba ivi. Chiudzai mambo kuti pai simukai. Nokuti ndimi mune basa iri. Nokuti ava mambo ndivo vane basa iri. Isu tinemi. Isu tenge tichingova navo. Tsungai moyo. Ivo baba vanofana kutsunga moyo. Muzviite. Kuti vaite basa ravakatumwa naDavid. Amen. Amen.